Greetings, and more greetings to you, good people. The name is DJ Wally. Kana uchangotanga kuti bata muzvara nhasi ndinokuchingamidza kuti welcome to chitubu chisingapwi, chitubu checontent, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nanamazvikokota kunzi aiwa chitubu ichi chakakodzera kunge chichiitwa sei chichinwiwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa raika panapa tinokupai content yakachena, panapa tinokupai content ine umbowo, ende chitubu chevanhu anditika. Saka kana uchangotanga kuti bata dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out pama exciting content anenge uploadwa akafanana nechi neanaya anditika. Right, zvinhu zvazvo zvakunakidza manje, zvinhu zvazvo zvakupisa, mamwe masecret anga akawanda, zvimwe zvinhu zvanga zvisingataurwe zvakutaurwa, zvakubuda pachena, takuita sei takuzviona anditika. Saka tisati tapinda munyaya ndaya naro nevidhio randaya naro, ndoda kungoti ndingokuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen anditika. Kana uine nyaya yaunayo yauda kuripota, ndibate futi pasame number ipapo anditika. And at the same time ndoda kutenda mukoma wangu batsirai vari paAustralia. Thank you very much mukoma neadvice, thank you very much nekusupporta maadvice ese tinoteerera, as long uchitaura zvinhu zvine musoro chete usingatuke vanhu. Ukauya una approach yakanaka kuWhatsApp tinogona kunonoka kupindura, but tinopindura chete. Thank you very much mukoma batsirai vari paAustralia anditika. Right, rega tijambire munyaya yedu yandauya nayo zvamanje, nyaya iri kupisa, nyaya iri kunetsa anditika. Hanzi zvakatakangoita pakubvisa former president Robert Mugabe, tinongozviita futi, ende haisi ZANU-PF yakavabvisa, tisu takaunganidza vanhu tikamacha. And the same tactic iwo ndo watichaita sei watichashandisa, sezvo muri kungoona pari kuita kanenge kakudhonzerana, nyaya dzemabhomba, nyaya dzakawanda dziripo, nyaya dzeprivate security, zvakangodai so zvakawanda zviri kuitika, togona kungoexpecta anything. Nekuti hanzi pakubviswa kwaMugabe tisu opposition takaita sei takaplaya part anditika. Saka rega tinzwe Amos Chibaya achita sei achitaura, then ndozokuverengera tweet yaHope Weching'ono achitsimbisawo futi kuti ndakambozvitaura kuti aiwa opposition yakaita dhiri neruling party kuti vabvise mukomana. Saka rega tipinde pakavidhashi muzvionere mega, muzvinzwire mega kuti how far is too far panyaya yandita. Takadzingirira tose Mugabe. Sachichimisa somugabe. Aisi baba lai. Hanzi takadzingirira tese Mugabe, haana kuenda oga, meaning kuti opposition neruling party tanga takabatana vatadzingirira Mugabe, haana kuenda ega. We more blood tumbuiza, more blood zarani. Tumbuiza there. Wakazara mastiri. Abantu bagcwele starani. Ayikwanisa niyo. Isu. Lati. I know what I'm talking about. He knows what he's talking about. He knows. Watikaponiza ipapo tumbuiza futi. Esawenza khonapho sizakwenza futhi. Niwakafundisa. Siyayenza khona lokho abasifundisa khona. Kutishama Ukuthi mngani wami wakabira ma-election. watontshela ama-election wena. Hande kuma-election akajeka ari free. Asaveni kwamanye ama-election acacileyo angenabutsotsi. Zakanaka. Kuhle. Kana usingabi. Ma ungafuni Zvakangoita zviya. khona tshela okwenzayo Ungatifundisa. ngosifundisayo. Nokwenza izvozvo. Right. Hanzi the same order iyoyo yawakangoti tsidzisa. Pakashata boys, zvakunakidza maitikiro acho azvakuita. Saisasombozviziva kuti opposition yakaplaya part pakuita sei pakubviswa kwemukuru anditika President Robert Mugabe, former president. Right, Hope Weching'ono asimbisawo nyaya iyi, akataura iye akati some thought I was lying when I said the opposition was involved in the coup planning and it was part of the coup.
Yet you hear ignorant folks accusing Hopewell of supporting the coup, yet their leaders were part of the coup. You have heard your leader say it publicly. You have heard him repeat what I always said, and you said I was lying. Learn or what? Learn or perish, baba. Dzidza kana tunomboda sei waparara. Ndo mashoko Hopewell ching'ono ataura achisimbisa kuti aiwa chinhu ichi kai ndakambozvitaura kuti vanhu havanga vari vese pavakamhanya chinhu ichi ende makati ndiri kunyeba handitika. So ndo nyaya ndandangoya nayo zvamanje manje. Siya comment utudze kuti unofungei pamusoro penyaya iyi handitika, kuti bo here bo here kuti yakangoitwa Mugabe yongoitwa futi mukuru president ED hanzi ndo vakatidzidzisa. Baba. So as for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scene, thank you for supporting 0.5 Creative Studios. Ngasanga nimshi muvidaje rinotera.